ndina muponesi anoshamisa, anondishamisa ini, anondiwika mubakore nombo, kunenzizidero faro, anondiwika mubakore nombo, rinovisa nyota yese, awika upenyu murura rwake, ofukidza ruoko, anondifukidza ini. Ndina muponesi anoshamisa, anorerutsa mitoro, anondimisa ndizoteneki, ndiye anondipa simba, anondiwika mubakore dombo, rinovisa nyota yese, awika upenyu murura rwake, ofukidza ruoko, anondifukidza ini. Nguva dzese anondikomborera, ndozanzwa nembiri yake, mbiri kuna Mwari ndomuimbira, ndiye mununuri wangu, anondiwika mubakore dombo, rinovisa nyota yese, awika upenyu murura rwake, ofukidza ruoko, anondifukidza ini. Kuti ndapfeka mbiri ndozokwira, tokumba naye makore, ruponeso rudo runoshamisa, toimba tese kudenga. Kuti ndapfeka mbiri ndozokwira, tokumba naye makore, ruponeso rudo runoshamisa, toimba tese kudenga. Anondiwika mubakore dombo, rinovisa nyota yese, awika upenyu murura rwake, ofukidza ruoko, anondifukidza ini. Anondiwika mubakore dombo, rinovisa nyota yese, awika upenyu murura rwake, ofukidza ruoko, anondifukidza ini, anondifukidza ini, anondifukidza ini, anondifukidza ini. Tinomukwazisai mose vari kutiteerera mukati mezuva ranhasi kuchirongwa Family Matters. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira. Ndini musvokosi wenyaya. Ndinoita kuti zvinhu zviitike nekupunza hari dzakasimba zvichitaurwa zviri mukati memichato. Nhasi ndina ana mai nevasikana vari panapa nababa vatinavo. Ndakachida kuti mapanelists edu vatauri mukwazise vari kukuonai nevari kukuteererai. Totangira kunoku muchitaura kuti ndimi ani. Tinokwazisai vateereri. Inini ndinoitwa Grace Mpunga, Gogo Mpunga. Tinokwazisai kuchirongwa chedu mukati mezuva ranhasi.
Thank you. Next one. Makadishenyu vadiwa vateereri, ndinoitwa advocate Nyaradzo Maposa. Tinotenda. Next one. Makadiwa vateereri, ndinoitwa Maijaricha, Edith Jaricha. Edith Jaricha, tinotenda. Touya pano. Tinotenda zvikuru hama neshamwari. Ndinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi, ndiri mumwe wevadare panapa. Next. Makadishenyu vateereri, ini ndinonzi Rotina Mafume Musara. Thank you. Makadiwa vateereri, tinofara kusangana nemi zvekare. Zita rangu Mrs. Chinengo. Yes, next one. Alright. Makadinenyu vateereri, ini ndinoitwa Ineffable Shingirai Nzuma, ndiri kufara kunge ndiri pachirongwa chino. Thank you. Family Matters. Mukati mezuva ranhasi tine nhaurwa yakakosha isi tinobata dziri kupisa ndo dzatinonyanyofarira dzinotifarirawo futi nyaya dzacho dzinopisa idzi. Saka nhasi tiri kutarisa kuti iko vana mai mukati memuchato, mukati medzimba, ndezvipi zvinhu zvavanoti iko vana nababa vakaita izvi idi misha inomira, misha inodziya, ende hakuna kwatinoenda, tinogara tiri mukati memisha yedu tichifara. What are those very important things zviri kudiwa, zviri kutarisirwa, zviri kurotwa namai wega wega kuti dai varume vaiziva zvinhu izvi, dai varume vainyazonzwisisa zvinhu izvi, ndigoitirwo chakati nechakati, idi ndinoita mudzimai anofara mukati meupenyu hwangu. Mumwe akati iko nechingezi panapa, hanzi behind every angry woman is a man who has absolutely no idea what he did wrong. Uri kutoshayawo kuti nhai vakadzi chinyiko. Saka tirikuda kubvisa vana nababa kuti mukapfungwa kaike kuti iko nhai chinyiko nemadzimai. Nhasi ndinoda kuti iko vataure vana mai ava kuti iko vanombodei. Handiti muri kuona? Because varipo varume vakawanda vanotodawo kuti iko vafadze vakadzi vavo, but pamwe pacho unoshaya kuti otangira papi. Mukadzi akangosvotwa, kuda kudodai akasvotwa. Saka titaurirei nhasi pachirongwa Family Matters. What are those very important issues dzatofanirwa kutarisira mukati medzimba kuti titire madzimai edu kuti iko michato yedu igosimba mukati meupenyu. Now, pandinoda kuti nditange kuti nditarise vadare. Kungodaro henyu vana namai, but mune mbiri yekunzi amo nyange ukada kushinga kunzwisisa mukadzi haumunzwisisi. Handiti muri kuona? Haatombonzwisisike. Handisi kuziva kuti is it a myth? Vamwe vanototi hanzi iko iye mukadzi wacho ukati bomuti uri kudei haatozvinzwisisewo iye pachezvake. Saka ozonzwisiswa neumwe munhu sei? Let's talk about that as we tipwanye dende redu tichinyatsoona kuti zvakamira sei, tobata chipi nechipi. But ngatitangire ipapo. Ndanchida kuti titangire ipapo. Handisi kuziva kuti iko vangatange kutibetsera apa kuti is it true kuti iko vakadzi havanzwisisike? Ide Maijaricha. Ndifungisa kuti vakadzi havanzwisisike. Alright. Vakadzi vanhu vakareruka kunzwisisa nekuti tinotaura stereki. Alright. Mukutaura kwatinenge tichitoisa imomo tine tichitotaura zvatiri kuda nezvatiri kutarisira, nepari kugonekwa nepari kukanganiswa. Saka ndinotenda kuti varume vakatora nguva yavo kunyatsoteerera tunhu tunotaurika ipapo, vanogona kutonzwisisa kuti mumwe wangu uyu ndizvo zvaanoita sei, zvaanotarisira kwandiri. Alright. Kuwedzera ipapo, vakadzi hatinetsi kunzwisisa nemhaka yekuti maactions edu futi anotaura. Kana pane chandiri kutoda kukuratidza ndotoita action inopindirana inoenderana neukoko, izvozvo zvekuti unofana kutokurumidza kuona kuti action yakananga kwakati, action iri kureva zvakati. Ukangokurumidza kubata kuongorora mukadzi achita chinekaira achita zvaari kuita, ukatarisa action inotokudza kuti ari kudei. Saka zvinoita nyore kuti pamusoro pekutaura we express ourselves muma-actions zvakare kuti munhu akurumidze kuti wisisa. Ndo pari kunzi absolutely no idea akaipa pekuti munhu anenge wanekaira wadai but uyu haasi kutombonzwisisa kuti chii. Is it possible to understand a woman? Very possible. Zvekunzi hanzi mukadzi anzwisike zvinhu inonzi myth. Alright. Paimenzaniso kufundisa.
mukadzi wega wega anorera vana vake. Vana vake havakure vane confusion kuti mai vanoda chii, mai vari kufunge. Kana vataura kuti zvandizvidi, mwana anotoziva kuti zvandidini handizvidi. Saka kana vana vachikura vachinzwisisa language yamai, whether is verbal or non verbal, ko baba muri kurasika papi? All right. Gono. Imbotibatsira yapa kuti is it possible zvinoita here kuti iko tinyasoti iko shuwa idi vana mai ava vanyatsonzwisisika kuti vanodei. Dai vainzwisisika mungadei muine bongozozo here mudzimba umu. Uzi vari kuramba kuti tinotonzwisisika. Tinotenda zvikuru nekuti chamagona sinyoro ndechekuti nyoka inonzi haierwi negavi iripo. Saka nhasi tiri kunzwa vachizvikumira vega. Ndinofunga kuti chimwe chezvinhu zvinokosha panyaya iyi nekuti inyaya yakasimba zvikuru kwazvo ndechekuti tizive kuti Mwari vachisika vakasika murume vachibva vazoti gare gare ndokubva wasika mudzimai ari mubatsiri. Pane zvakatosiyaniswa pakusika kwakaitwa ipapapo. Izvozvo zvakasiyaniswa izvozvo ndinofunga dzimwe nguva hatitori nguva yekunyatsa kuzvitarisisa nekuzvikoshesa uremu hwazvo. Saka dzimwe nguva tinogona kungozvida kuti ini ndotora mai mbiriri ndoda kuti vave mbiriri. Muri kupaona. Saka tikadaro manje ndofunga ukaita uchidaro uchikasika ndopaunozodzipwa neganda remhuru. Saka nemamwe mazwi tiri kuti iko kana takatarisa munhukadzi idi pane zvinhu zvakakosha zviri mufungo make, mafungiro ake zvinogona kusiyana nekusikwa kwemunhurume. Ndo zviri kunzi tikaregera kuzvitarisa izvozvo zvinotinetsei. Saka tapedza chirongwa chino ichi pane zvimwe zvinhu vanana baba zvatichanzwa zvatisingambokoshesi nguva yesei zvatinoda kuti titarise zvakare kuti iko zvakamira sei. Ndiri kunzwa kuti iko nyaya yetime nemunhu, nguva nemunhu inenge iri kunzi yakakosha. Vana mai pakunzwa kwandiri kuita vanhu vachitaura nezvazvo, mai Chinhengo tibatsirei, nguva inorapeiko? Ini ndichida kushanda. Tenda mufundisi nenguva yamandipa kana kutaura mukukurukura nemukuinteracta with fellow women. Takaona kuti varume vazhinji ndofunga nekuda kwekuoma kweupenyu vari kupedza nguva yakawanda vachiita zvokushangashika kuti muri irarame. But ana mai vari kupa kutenda kuti tinotenda nekushanda kwamuri kuita, asi muri kungozotipa mafufu enguva yenyu. Saka sezvambotaurwa napastor kuti vakadzi magadzirirwo atakaitwa tinotoida nguva iyoyo. You know, if you invest your time in us, it shows kuti we are equally important. Saka vakadzi vari kuti mabasa anenge akuita sekuti reme, ivo vachiita sekuti rerukei paschedule yababa. Saka vakadzi vari kutotiwo vanotodawo kutoskejuliwa kutonzi 10 to 12 vambira havasi kubatika, inguva yamaimbira. Kana zvichitava kutodzima foni ungombove namaimbira. Vari kuti ivo izvozvo zvinoita kuti vagare mudzimba. Hanziko kana hanzi ukapa munhu time wamupa upenyu hwako, because life is measured in time. Handiti muri kuona measurement yekuti upenyu hwakareba sei panoshandiswa nguva. Saka hanzi ukapa munhu nguva wamupa upenyu hwako. Saka ndofunga nana baba pari kunzi nguva yakakosha. Kakumhanya kakakosha, asi nguva nemunhu yakakosha. Aiwa, tachiisapo icho. Pane mamuchida kutaura something major. Chimwe chatingade kuwedzera papo ndechekuti nguva yacho inofanira kunge yakatsanangurika. Quality time. Yes, quality time. Yatinoti quality time. Hakusi kungoti madzoka kumba na 3 nasimota nasi ndiri kumbokasika kuenda kumba ndiri pano. Asi muripo pamba pacho hamupo. Seri kwenye spema. Muri kutoitawo zvimwe zvinhu zvenyu asi muri pamba ipapo. Nyaya iri pakuti kana takuti iyi yanguva yedu tiri 2. Chero paine vana nechii yongoita nguva yedu isina zvimwe zvinhu mukati, isina basa, isina madiscussions ezvimwe zvinhu zvisinei nesu isusu tiri 2. Saka kuvapo the presence, not kuva present. Uvepo usingafoyi.
hatidi kuti vanhu vanosvikapo achisvika achibvura sezibhuru rine nyanga dziri kusvika unosvikapo vana votoshaya mufaro mai votoshaya mufaro asi unoti ndadzoka ndakurumidza kudzoka gara hako kusvika kuma6 kubasa ikoko kana kuti tiwane tavata because ukakurumidza wosvika uchifurufusha vanhu pamba hazvichanakidza ndo zvimwe zvinokanganisa paquality time. Alright. Saka paquality time pari kunzi ipo gono kana wauya be available handiti ndizvo here uripo hako you are present but you might be present but not available saka be available ende kana uripo ngapa ratidzo zvinhu zviri positive kuti baba varipo kwete kuzikanwa nekufurufusha handiti ndizvo here maimpunga chimwe chinoitika tinoona kuti zvinhu zvinowanda baba wari provider vane zvinhu zvakawanda zvavanoita zvekuti dzimwe nguva kuti mungoti wakucreata time maybe muine mainterest akasiyana zvinogona kunetsa saka I think zvinokosha kuti wana baba waidentifyawo zvinhu zvatinofarira both of us so that we can spend time tiri pamwe chete. Example yatinogona kupa ndeye maexercise chaiyo kuti munogona kutora makusena aya makumuka moita 30 minutes 1 hour muchifamba mese muri pamwe chete muri 2 then you create time pachenyu and munoona kuti pakufamba ipapo you have time muri mega pasina interference yewana kana chinyi kana kuwasha mese bhora or whatever zvinobatsira kuti muwe netime and inobva yaunza also point yecommunication yekuti munokwanisa kuona kuti munokwanisa kutoona time yamunotaura zvinhu zvekuti baba wazonzwisisawo kuti mai wanoda zvakati babonda zvakati. Alright. Saka nyaya yetime yatsengwa yanaka iyi tichanowaudzaona nababa ndizvo here pane issue yambokurukurwa yandiri kunzwa mumaraini yekuti iko chimwe chanetsa vana namai nyaya yesecurity kana muchiti security muri kureveiko munoda kutsvagirwa kambani yemagadziri vanokuchengeta kana muchiti security what exactly do you mean muri kurevei issue yesecurity maijaricha mungambotibatire ipapo pasecurity apa zvazvinongoreva ndezvekuti madzimai haadi kushushikana stereki mupfungwa kufunganya zvinhu zvakawandisa zvinenge zvisiri kubatana especially zvinhu zvakakosha pamba ndingape semuenzano wekuti financial security. Mudzimai haadi kutanga kunetsekana kuti zvino mari yerenti tichaiwana kupi mangwana tichawanepi mari yechikafu ko fees ichabva kupi yevana mai varwara kumusha mari yacho tichaiwanepi yekuti varapike saka iyoyo security yekungoyedzawo nepese panogoneka kuti zvinhu zviri necessary specially zvinge zvakangorongekawo pamba mudzimai ochizonetsekanawo nekuti atoimplementa sei but not kunetsekana nenyaya yemaresources. Then pane nyaya futi yeemotional security yekuti mukadzi haadi kushungurudzika stereki kuda kufunga kuti saka murume yaanonyatsondida here haasi kutarisa futi mainhingi here ko uyu wazotaura naye 30 minutes ane voice rechikadzi uyu ndezvebasa here saka inyaya yekungoti kuti pamba pafarwe chero varume vacho mukadzi akatosununguka akafara asina chiri kumushungurudza munotoona kuti musha wese unofara nekuti hapana anenge akunyanya kuda kunetsa mumwe nekustressa mumwe. Alright. Emotionally, financially, emotional anofanirwa kuzviona ari katseketsa kamwe chete pamusha ipapo handizvo here kanziva kamwe chete ndiye wese aripo. Alright. Zviri kunzi zvakakosha izvo kuno ameno zvinotekenyedza papi kuti iko muchato upfutewo unyatsoita zvakanyatso kunaka kana katseketsa kachinyatsoziva kuti musha wese hauna kana nepanext door hakuna ndini ndiri papi zvinonobatana ndofunga nembiru yevimbo trust kuti zvinonosimbisa that pillar yetrust kana pasina fungidziro dzekuti ndofunga matarisiro avaita mai kavapfuura apa kana pasina zvakadaro zvinosimbisa trust and mbiru iyoyo ndo yakabata denga rechinhu chinonzi imba. Kana mbiru iyoyo ikamunywa nezvinhu zvinokanganisa vimbo
zvinoreva kuti chengo chinoti hozho mukati. Saka zvakakosha kuti tisana baba kuti vana baba varatidze pasaite zvinhu kana kutaura kunounza kufungira kusiriko kunana mai. Thank you. Economic security. Kudawo kutoziva kuti murume wangu akafa nhasi sezvatinongoona mastatistics kuti varume ndo vanotanga hameno sei. Asi kuri kuti murume wangu ashayika ati nhasi ndinosara ndakamira pai semudzimai ndakutobva here mutauni ndakutonogara kuruzevha kana kuti ndakutozodzingwa here paruzevha pandiri pacho nichinzi chidzokerai kumusha kwamai enyu kuminda mirefu hapana zvaiva nababa vemba. Saka tiri kuti economic security inotofanirawo kutarisa kuti mudzimai wangu ari kusara sei. Kana ndandisina kuchikoro dai waindisawo mudzimai kupi kuchikoro adzidze. Kana uchida kumutangira kabhizimusi odinai otanga. Kana uchida kuti atsvage kabasa otsvaga. Kureva kuti mese teta neassurance iyaya yekuti tava nevimbo yekuti zveshuwa kana baba kuri kuti vasara vana havabudi muchikoro. Vana vacharamba vachienderera kumberi. Saka economic security iri pakuvakana muri vaviri mai nababa, kuvakana muchitarisawo zviri mberi kuti mazuva haafanani. Zvinomuka zvinhu zvakapidiguka zvakashanduka maiti mabuda kuenda kubasa masangana neroad accident D. Vana venyu nemudzimai vachasara sei? Ndofunga magweta ari pano anotibatsira kuti ndozvinonobatana nenyaya dzemadeeds dzekuona kuti dzimwe nguva mai ndofunga pane imwe pfungwa yatinayo inopesana neshoko raMwari inogona kunge yakatitekesherei. Kana mucharangarira makore akapfuurayo pakamboitwa firimu rainzi Neria. Firimu riya rakatinhira Africa yese rikaiswa mumitauro yakasiyana. Ndinofunga kuti raitaura panyaya yesecurity. Kuti mai vaya vakasiyiwa padunhu. Hama dzemurume atora motikari ari kuti ndeya mukoma wangu atora chakati. Saka zvoita sekuti it's just a transaction yekuti mai ava vari pano to play a role kuita nga pakambani. Vanogona kuzongodzokera kunzi contract yapera. Zvinobva zvapesana neshoko raMwari. Zvokuti kana munhu auya kunzi maimbira handi chinhu chekutamba nacho ichi. Hachina reverse. Magonagono chinhu icho chichi kune zvemitemo inoitwa iri like a contractual agreement. But kana tichiva kushoko raMwari inonzi it's a covenant. Covenant cannot be broken. Covenant haigoni kupwanywa kwecovenant kufa kwemunhu. Rega ndingoti sinyoro paitwa covenant panotourayiwa mombe yobva yatsemurwa nepakati yoti imwe hafu uku imwe uku. Vari kupinda mucovenant vanopfuura nepakati pemapisi mairi emombe. Zvichireva kuti pakati pedu achatyora covenant iyi unoita chitunha semombe. Ndo inonzi covenant. Mukaona Mwari achipinda mucovenant naAbhurahama. Saka isu tinofunga kuti dzimwe nguva panozounza kurerutsa kunoisa insecurity munana mai kwakadariko kuti zvinonzi kana mukoma vakanzi havasisipo uyo ari kunotora bhuku bhengi uyo ari kutora chakati uyo ari kuti imba yangu mai vanosara padunhu. Izvozvo zvinopesana zvachose nezano raMwari pakuumbwa kwemuchato. Hazvisino svokosve panyaya yekuroorwawo futi kungobvisirwawo zvakati kwanei. Ameno kuti iko I think mai mupunga tibatsirei papapo kungonziwo wambobvisirwawo. Takatarisa security. Hazvifanirwe kuti mai vanosvika pakuita vasukuru. Wangori pachikwereti. Haya purchase. Mortgage. Zviri kuitika. Zvakanaka kuti wana baba wapedze kuroora. Bvisira pane kuti wazoti kana wafa zvazviri kutaurwa. Wana ndo wanozoenda kunopedzisa. Kunoroora guwa. Saka muri kutaura kuti iko mai vakanzwa kuti iko mombe dzadzika kwavo kushurugwi kwanhema.
muri kutaura kuti vanonzwa kutekenyedzwa zvakamira sei? Mati zvinoita sei? Zvinovapa chiremerera. Mazamboziva kuti ndaroorwa ende warespekta vanhu vokumusha kwangu. Chero ndakusvika kumusha kwachona vanoti vasvika. Unoita mutsindo. Unoita mutsindo wakusvika. Ndiri ipapo ndowedzera pane zvachitaura kuti napasita Mbiri kuti veduwe zviri kunyanya kutaura ndezvekuti tiseiwo pamatitle deed enyu. Chokwadi. Zviya zvekuzonzi baba ndo vanonyorwa zvakapfuura kare nemutemo ya1980 pakazonzi Legal Age of Majority Act. Vakadzi nevarume they have capacity to own properties and to to invest in businesses. Tiseiwo makampani tizive pana vakadzi vanoti panofa murume shuwa anotodzokera kumusha haatozoti business racho ranga rine zvikwereti zvakadii rinotanga kufambiswa sei. She has no idea. Saka tisimudzireiwo tichitsowo palevel yekuti shuwa we give you security imi multiple security. Chechipiri pastor ndida ngowedzera ndoziva kuti pastor vanga vachitaura vachita vanenge vakaviga mpinyi wachero vambo vakaviga mpinyi regai tibudise mpinyi wacho. Zviri kutaurwa ndezvekuti todawo emotional security. Emotional security goes beyond yoti handisati ndambowa nomwe mukadzi and ziso chairo rinokonzeresa kuti ndiluze inonzi chinyi hope inini nekuti mukaona kukosha kweziso Mwari anoti ukatarisa mukadzi last fully kurava kuti Mwari hana kuti wabata mukadzi hana kuti wataurirana naye hana kuti wamufonera anzi wangomudini wamutarisa. Job obva ati kuna Job 31 ndakaita sungano neziso rangu nekuti anoziva kuti mai vanotoreruka neziso rako risingakungocheuka akambira akavakwa akadai wotodai neziso. Ziso iroro rinondishaisa hope mavhiki mazhinji kana unyepedzera ungoruda kusunga bhutsu. Kumadzimai tichifarirawo kuti while you are trying to contain yourself and be a person who's ane self control, please tangirai pachinyenai pamaziso nokuti even vanonyora vaya vanonyora vachiti kunoenda ziso muviri hautani kutevera. Ndakataura counseling muchifundisi chedu ichi. Murume afa anga aine zvemabhizinesi zvake vachiraramawo zvakanaka. Bhizinesi ratanga kuti powo kuparara rasiyiwa namai. Mai vachiti ndichitaura navo tikati saka mashops aya gono ndichibvunza mai zviri kufamba sei? Vaichema misodzi zvikanzi pastor kuti ndinyatsoziva kuti mubhizinesi redu iri ratarana kwemakore nemurume wangu porofiti yaibva papi chaipo. Hanzi ndakazvishaya. Ndofunga ndo nyaya iri kutaurwa apa kuti iko ngavazivewo kuti chii chiri kuitika financially. Hapafanira kuita disaster nekuti umwe afa handiti ndizvo here. Things must just continue nekuti anotoziva kuti zvakati zvinonyorwa zvakati zvinonyorwawo zvakati. Saka security tiri kunziko saka muri kutere kana security ikangoita zvakanaka idi mheno kuti tinosvitsana kupi nana babava nekufara banzi. Handiti ndizvo ipapo kapane element futi inoti vana baba vanofanira kutarisirwa kuprotecta ana mai pakuti vachinge vapinda mumusha munhu wese ane maexpectations ake ekuti muroora apinda mumusha ngaite zvakati saka baba akasakuprotecta kubva kuma-in-laws panoita dambudziko hombe nekuti vanenge vachiti kudai kana tete vanenge vachida kuti dai akatora mutsvuku kana dai akatora ane degree dai akatora zvakati saka amai vanopedzisira vasisina security saka iye anofanira kuprotecta kana dai paine zvinokanganiswa namai vanozotaurirana wega asi ngaaprotected from my-in-laws zvinokosha izvozvo isecurity yakakura mukati memusha iyoyo. But muroora kana akutoda protection gono chimbotibatsira yapo iyewo wacho ameno toita sei? Munhu ari kuda kutoprotectwa uyu asi hakuna here waroora unongosvika kuti wakapinda musha kweche zvatoita musha wese bvuva anofara protection. Protection ino ndinofunga kuti ipfungwa yakakosha iri kuburitswa yekuchengetedza mumwe wako nekuda kwekuti zvimwe zvacho zvinoitika hazviuyi
mukushata vanhu kusatongoziva bedzi kuti apa ndatokrosa line nekuda kwokuti takakura tese tichingopa maidea tichidi mubedroom mamukoma nhingi dopinda ndichizora mafuta ezvinova kubatanidzira neperfume dzamaiguru and so on. maiguru akati ndiani ambobata perfume yanga anzi anonyima or something like that, but pane line razokrosa ndiye chikadzi perfume because ndinogona kutora hanzvadzi dzanguka saka dzine dzingoti pamba pamukoma wati asingatidi mukadzi wacho otherwise mukoma wana problem. Saka muri kuona, saka panyaya iyoyo ndinofarira zvikuru sei muenzaniso watinopiwa naJacob. Jacob ane zvakawanda zvaaitsveyama achirasika, but pane pamwe hanzi kunyange wachi yakafa clock here it's correct twice a day yakatofa isina batiri. Saka pane pamwe patinotoona Jacob ari correct pekuti paanodzoka kubva kuSyria achinosangana naEsau ndiGenesis 33 kao achinosangana naEsau vakwazisana waita sei vana vanyamunhu zvikanzi namukoma Esau ngatichienda munun'una toda kusvika zuva risati ranyura. Jacob akati aiwa mukoma, tarirai ndine vana vachiri vadiki tikafamba nepesi yenyu imimi vamwe vacho havasviki. Saka imimi endai mukoma, atungamira atori nzira. Saka imi endai. Saka zvimwe zvatinoitika karikiriki kanoitika ndekekuti pesi ndeyatete iri kunzi murora ari kuzvatsoka ngaafambe nepesi yepano. And saka zvakuchida manje Jacob zvaisadziswa naEsau zvazvisina kuipa zvokuti tisvike zuva risati radoka vaitosvikirana pamwechete futi, asi pane zvazvaizoreva kumhuri yaJacob. Saka Jacob akati kuti ndizosvike ndaane zvigumbu nemadzimai kuti vana mavafambisa karikiriki, aiwa imi endai isu tichasvikawo. Saka haana kumirira kuti madzimai ake aite exchange mawords nababa mukuru, iye ndiye akamira pakati akati izvi kwete ndo protection ndo yacho iyoyi. Saka nedzimwe nzira tiri kuti iko zvataurwa kudare dare rekumusha kwenyu harina kushata, asi chizvitsenga iwewe wozvipepeta woona kuti wozvisvitsa sei mumusha mako ndofunga pakanaka. Movement tinoda kuti tifambe tiendere mberi, but please appreciate zvataurwa naDr. Mbiriri kuti sometimes hazviitwe neintention yekukwadza but kunenge kuri kusatoziva. Sezvo muenzaniso wavaita munhu wavakura naye anogona kusakasika kuziva kuti ndakufanira kuchigura kakukama kangu nabhudhi nekuti pauya maiguru popera paaneka kukwesherana. But I think sezvakaita Jacob akadzidzisa mukoma wake kuti aiwa inini pesi yatosiyana neyenyu mukoma asi kuenda tese tiri kuenda, which means kuti pamba ine family unity but pesi dzakatisiyana. Saka I think kuAfrica generally tinofanira kudzidza principle iyoyo kuti kana munhu awana mudzimai wake kana kuti awana murume wake pesi dzinosiyana. mamanyira ataita kumombe tichifudza hayo hataiti manje pana maiguru kana kuti pana tete. Saka zvinoreva kuti iko usaregere mudzimai achitarisana ziso de nehama dzako iwewe. Aiwa imimi ndimi makadhonzerana gumbeza dzokoranai muimi mopedzerana nekuti mukatukana mangwana munodzokedzana nekuda kweropa, handiti ndizvo here? Asi vakatukana neuyu patoita dambudziko mhuri yani mhuri yako ende hachisi chihedheni kutoprotecta mhuri yake. Hazvinzi hauchadi hama dzako, no hazvina kudaro. Ngatienderei mberi, ndiri kuda kuti tiende tataura, mune zvinhu zvakawanda, time yangu iri kufamba, ngatienderei mberi. What is the other thing? Matimi security, mudzimai anoda kuve secure pamusha pake, tazvinzwa izvo. Zvimwe zvotoudzawana nababa ndezvipi? Indoona hangu kuti kukompeiwa kunzi koningi ari kudai and kazhinji zvinhu zvinoremedzeka zvakatonakawo but ina handisikuita sei handisi kuzvikwanisawo saka ndokumbura kuti ndikurudzirwo mune zvandinogona. Alright, hanzi kukombewa nemumwe mai nhinge vanodai takazoenda takadya chicken yakaruma ndakaona chicken yakaruma mhiripiri hombe dziya yakaiswa mundiro ndo zvandino. Alright, that comparison imbotibatsirai maijari chakuti iko
zvinokuwadza papi in the woman's fabric, emotional fabric, kana ukakombewa neumwe munhu? Zvinokanganisa panyaya 2 dzatambotaura, nyaya yesecurity nenyaya yetrust. Kuti kana ndakufananidzwa nasisinyari vari hapasitorina security, hazvisiri zvangu, haisiri nyaya yangu nemurume wangu tiri vaviri, yanyaya yangu nemurume wangu nasisinyari tato 3, yona seko yedu yacrowded, yakurisa. And yet the same things izvozvo zvinogona kungocommunicatwa in a way isingafikise munhu kuti areruke. Kana uchifunga kuti unodawo kuti ndipote ndichikuwaridzira machire egreen ndichisikuwaridzira ewhite, kungoti ko ngatimbotenge jira regreen rinogona kungobudawo zvakanaka. Hazvizi necessary kuti munhu achitange kuti zvinopa takaenda kwanyari kwai wakambona manakiro anga akaita jira rake regreen. Saka nenda kuchitanga kufunga zvakawanda wanda kuti asi nyari wacho pamwe ari kutoona zvakanaka zvakawanda pane hazvisiri zvakakosha kunzisa kuti mumusoro wemukadzi zvinhu zvese zvakabatana. Saka usafunga kuti ukandiunzira jira rekwanyari ndakutongona jira chete, ndakutona jira nepaya pamakambomira pachikona muchitaura chero dzaziri dzechechi nekureba kwake ndakabva ndatofupika nyara akareba. Saka ndato insecure, zvatovhondoka zvese zvesinanisika. Ndoda kuti nyari utaure something, then I think kuno kumamisarama muchida kutaura something on this point. Please, yes. Then I'll come to kukombewa nyari ndoyatiri kutaura nezvayo. Nyaya yacho ndeyekuti shuwa ndogona kutova ndiri chapa inoshamisa, nekuti madzimai we are not perfect, ende takabvawo kundzimba dzakasiyana siyana. Saka tsvagawo matauriro ekuti tadi kumbozama izvi kana kuti tadi kana umboti unongomuka wongogadzira mubhedha, indobva ndatoona kutoti ndowo madira anodini anoita, kana kuti kungodini moza pane kamwe kamitirwa kanoitwa zvinhu kasiri kekuti dai wamboitawo sezvinoita rotina handiti ndiri vanhu maposa mese kosewo chichakazoitika newe hatikadhanganyika saka ndikakudzai futi pane nyaya iyoyo. When a man cheats on his wife, the feeling in the woman's heart, it's as if she has been raped. Apa tiri kutoenda further beyond kungoti tiri kutaura kuti you have been cheated, it hurt me, it hurt my feelings. It's such violence to her. Kusvikira munhu anoshaya kana kutadza kana kudya, munhu anototadza kana kufamba kusvikira muchechi haachatodi kunamata, mukamuti tipe munamato wokutanga anoti handina kugadzira, mungwarire vanhu vaya vanoti handina kugadzira. Pane zvinenge zvaitika kunge she's not feeling having a high self esteem. Saka kukombewa goes beyond, hakusi kungonzi ndiri kuti ita samainingi kana kuti pfekawo mafasineta sasezishinge handitika aiwa zvinogona kutirwadza hedu, asi kuda ndichazozama kugadzirisa tsemba ngorunatsokombewa chimiro chavedwe kana ndisina kupiwa zvakapiwa vamwe oda kuti ndidii handitika kana wakanti mhino yangu yakadai ndigodii nayo ndino iyoyo. Saka I think ngatingwarirei ipapo because it makes a woman lose her self esteem. In fact anotobva chimiro kutobva kureruka kunoshamisika kuti chero vanhu vachifamba anatsokuona kuti vari kunditaura nevamwe vasiri kutombomutaura. Ichipa papapo. Ipapo pakukombeya mufundisi pane zvekuti wakandiroora uri ndiri mutetetete handiti ndine figa yakanaka nestructure, saka ndazopinda mumba ndatakura nhumbu inova yako, ndabudisa vana vanova vako, pane mabody changes anoitika during that time ekuti kudzokedzana kunogona kunonoka, kunogona kana kusatokona zvachose, kutokona kutoshaishika zvacho, kutochinja. Saka wakazoti iyo paipa wanga wakanaka kudarika zvawava, dai wadzokera kubhodhi yako iya yauchiri musikana, handisisiri musikana, ndatova nerunako rwemunhu ava nemwana, tokumbira varume vaappreciate kuti the process of giving birth is another beauty. Hakusi kushata, kutowedzera rumwe runako, kunaka in different form. Saka usandikombeya nepaya kuti saka ndadzosera here vana mudumbu,
kuti hatindidzokere pausikana because ndo zvinenge zvasara. Ndichazonda vana zvaunondita ndezvokuti mumusoro uri kundiudza kuti nemhaka yekuti ndakazvara vana ava vandikanganisa relationship newe, saka it goes beyond. Ndotanga kuvenga vana vangu, ndotanga kuvenga iwewe futi wakanditisa mimba yekutanga, yazoita kuti muviri wangu uchinje. Saka ngatisiyanei nekucompare either by myself ono umwe munhu. Alright. Saka nedzimwe nzira tiri kuti farira ikombe yenyu ndimakaisakadza. Handiti ndizvo. Haina kusakara, yava kune rumwe runako. Aiwa, kana ndichiti kusakadza handisi kureva zviri negative. Yane chimwe chimiro but ndimi maipinda mukombe. Handiti ndizvo. Saka farira ikombe yenyu vana baba ndiye mudzimai wauinaye and pacovenant zviri kunziko vaifamba pakati pechitunha chemhuka yaitwa mapisi maviri akabreka, zvinonzi uchave sechitunha ichi. Saka this is a covenant. Asi hapano here dzimwe nzira dzakangonaka hadzo dzekungobatsirana kuexercise kana kuti dzekubetserana kudyawo chikafu chinoita kuti muviri kuti sumukei kana wanyanyisa kudzikisa. Handiti ndizvo. It's a process. Nokuti watenga mavheji kwewiki wotoexpecta kuti ndadzokera 10 Alright. It's a process. Be prepared for the process. Yes. Alright. Nokuti ndichata vaviri vatatu. Alright. No, tinotenda chose. Maitenyu apa panaka. Ndofunga kuti pakunzi it's a process. Zvisiri zvekuita kuramwirwa kunzi munoona zvekuita nemiri yenyu. Asi kana kuri kuti ndakutengera masneaker kana kuti taxi ndakutengera I think tikatanga problem. I mean tiri because tatitoseka mukombi. Kandizvo. Saka tikati kwete zviri zvekuramwirwa kuti unoendawo kujim. Kunombonyunyuta mari. Badare. Kana kuti iye anenge aenda kujimu unoti vandaona vakadzi kujimu uko hamusati mamboona zvakadaro, ngatimboenda itese. Tinodaro zvedu iye munhu ari kutoita kushungurudzika nestructure yako yawava nayo after waita vana. Tarisai zidumbu raanaro. 7 months pregnant. Ngati what is good for the goose must be good for the gander. Panopinda yeye kuti kamotengawo masneakers motengawo nenyu baba. Ndini ndichimanya wemi mchidini? Chimanya ndikati ini ndine nhumbi wewe. Iwo nenhumbu futi. Isingaponwi. Sara iri nani inotoponwa kai. But iyi ndiye permanent pregnancy. Alright. Yakanaka nyaya iyo. Iyi tiri kutaura nyaya yekuti iko munhu anokombewa. Kana kungoudzwawo zvinogodora nezvemuviri wako uchikombewa umbengo uri musikana iye zvinezvi waamukadzi mukuru wane new beauty, ndo matauriro ari kuita vana mai kuti iko appreciate nezvaatove izvozvo. Kana paine chimwe chaunoona kuti chine chekuita neutano nezvaungafarirewo, tauriranai zvakanaka, mokurudzirana, moenda that direction. Chinokosha rudo ngaruita sei, ngarutungamire. Alright, another point apa ndapedzana pa chii tonoudza kuti kudii pane expression of love Pastor Mbira. Alright. Kuna varume vasingagoni, ndofunga zvinodzokera kuculture yedu. Tatajaira baba vanouya pamba vari strong, vakasimba, vasingajairirwi nevana namai. Tikavaona vari kugedha uko makumba achiti washa toziva kuti baba vari kudi vari kuuya. Vana mai tine chidokwa chekuudzwa nyaya dzerudo. I love you ke zvinopawa nemaWhatsApp, matext message, machichi, I love you, asenderwa ka message unofara. Maruva wakanaka chero tidla mavheji every day. But pano paoda mboona rose red nere pink. Richuya okumba rakabatwa, rakavigwa kumusana, osvika onzi hey my darling, nema chocolate chifredo chia. Chitukutuku chia chifredo. Chinedatya green. Chinhu chia chakakosha mufundisi. Okay, nedatya racho chakakosha. Nemaputi, nenyi nesuma, nematoho, nemasau. Zvinhu zviya zvitiki, but ndo zvinonyevenutsa mwoyo womunhu kadzi. Ukangouya nazvo kaviri katatu unoona ndichishinya ndakuteeredza music mukitchen ndichibika kuratidza kuti I'm in a good spirit. Saka toda kuti varume vedu vazvizive kuti rudo runoexpressewa. Kune marestaurant covid yakuda kunopera.
titei nesuwo kumarestaurant tinohla tongowati kune Chinese pamanext door, take me to a Chinese, tonohla vegetarian yakanaka, you know, vanaya variko tichihla tichinakirwa. So what we are saying is ngati express love in word and deed. Tizivewo Vic Falls chinoikevzi kana iri padhuze inonzi idomboshawa, tingonokwira tese tichiona matombo wawo nezvidhori zviri pamapako tichifara makevs awo. Saka rudo ngaguve expressive in word and in deed. Kwete ungoti ndinokuda iwe unozvizivo futi. Ndakakutaurira vanhu. Alright. Okay, saka alright, maichinengo yes. Vamwe vane misconception yekuti vakadzi vanoda mari stereki. Ndikamutengera zimota rakanaka but ndisingabatiki pamba, ndatokuradza ndokuda. Women want kuvepo kwako kwatambotaura kuya. Mota inotozotera kumashure but iwewo munhu uripo. Kuendwa newe kudombosha hakuendwi nemota, kunoendwa nemunhu atoripo. Saka I think men should not substitute time yavo nekuvepo kwavo ne-expression of love with gadgets and material things. All right. That's what I wanted to say. Okay, all right. Pakanaka. Yes, Paijani. Kungowedzera ipapo kuti zvinhu zviri kutaurwa izvi ndinoona sekunge vamwe vazhinji vanofunga kuti zvinhu zvinoda kuitwa pamaspecial occasions. Murume ndopaanobva afunga kuti right, rega ndibva ndanyatsoshandisa mari yako, nhasi birthday remukadzi wangu ndochiya nemachocolates aya nemaruva aya nechii. Varume chinhu chavasingazive ndechekuti zvinotoita chiremerera zvikaitwa pasina chikonzero. Zvikaitwa pabirthday rangu ndiri kuexpecta kuti uchandigira something pabirthday rangu. Zvikaitwa ndazvara mwana ndiri kutoexpecta kuti uchauya wakabata something. Saka zvikangoitwawo nguva nenguva kuti apo nepapo nhasi wauyo neaka mangwana wauyo kwete zvinhu zvakambokura sterect kuti kudiki diki izvozvo zvinotosiyanisa rufaro runenge ruri mumba. Okay, all right. Iyo taibata iyo ningirikiri gono yakanaka iyo. Handifungi kuti inoda kuwedzerwa iyi. Taisa parutivi. Ameno chimwe chii? Tine chimwe chandada kutaura. I think ichi chingangonyanya kuenda kunana Sisi Shingi uko. Panyaya yekuti pastor equal yoking. Ndona sekunge inini varume havanatsonzwisisa chinombonzi equal yoking. Kuda anofunga kuti equal yoking ngoti topinda church tese kana ndati pamandara pano tese. Alright. Mozi yakana munhu achinzi anofanira kuva equally yoked. Pana different ways of being unequally yoked. Alright. I think takambochitaura before kuti dzimwe nguva sure iwewe you don't want to educate yourself concerning the knowledge of women. Pano varume vazhinji vanongofunga kuti mukadzi anongoroorwa, handii ndatokuroora here. Haachazvidzidzisi iye kuti shuwa inini sezvatakamutaura kuti muSRB indinoziva kuti ndakabva kwaMuzarabani ndokwandakakurira, asi wandadawo yakakurira paMandara. Saka ndafanira kunzwisisa kuti saka iye the difference in her expectations and mine akamira sei. Kuti paite equal yoking. Mozoona paipo kuti pane vamwe vakomana maybe vanongofila kuti nekuti munhu wechechi nokuti mudhikoni saka unofanira kutondida. Tofanira kutoroorana. Exactly, even kana mukatarisa kungoti education zvayo. Chero ini ndakaita A level, iwe chiitawo O level. Kwete ngoti nekuti inini ndirimo muchechi chete. Ndini elder. Handiti saka chitondida. Ende vakadzi vazhinji vanozoshamisika vaamumhuri. Kuti zvinhu ende isusu tinoprotectana sterect, tinochengetedzana, you know, and I think it's very important kuti as a church tinopanana chiremerera. But munhu anozoona reality amumba kuti tiri kuzogarepi. Pana umwe angaita basa rokuti agara nambuya agara nasekuru, mukadzi akati kwako ndekupi. Saka toti varume kana muri vakomana kana muri vai vari kutsvaga majaya, apa ndati ndichazoikandira kuna Sisi Shingi. Please, ita zvemaoko. I think zvambotaura kuti ita something, you know, do some, have an occupation. Zvokuti Mwari anokomborera hanzi he who finds a wife finds a good thing and he obtains favor from the. Saka dzimwe nguva anongoroora pane imwe favor inotongouya, asi inofanira kuva favor inobuildawo pane imwe foundation. Kwete kuti ungofamba uchibebereka uchibefereka sezvo chisebepa rinopepereka. Handizivo equal yoking iti gedye pazvinhu zvakati wandeiwo
pazvinhu muwane nyaya dzekutaura handiti ende murume abatewo mabasa kwete ngobata mukadzi chete batawo basa rinoita kuti pamusha svibisa maoko pamusha pawanikwe chekudya nekuti uyo ari kushingairawo mukadzi uyu akazowanawo wangogara hazvidi kudaro. Thank you for that point, Shingi. Ndirikunzwa nyaya yekuti izvoni munhu ngaabate nemaoko, which is quite true, because panobva pabuda nyaya yekuti izvoni security. Yes. Anditi, because inini pano kutopindawo ndoda kutotiwa ndizive kuti saka mangwana rangu rinenge rakamira sei, kana chiro nhasi ndikurara pasi pebridge here, ndikurara you know, that kind of thing. I need to have that security. But pataura zvakare nenyaya yeworking, ndafungawo nenyaya yespirituality. All right. Pambotaurika nyaya yekuti izvoni anofanira kutungamira nyaya dzekunamata ndiani. But it looks as if kazhinji ndivana mai varikuita sei vari kutungamira. Asi ndinoona kunge ndivana baba vanofanira kunge vachita sei vari kufanira kunge vachitungamira. And even like vana vachionawo baba vachitungamira zvinoyemurika more, kwete kuti vana mai vana havati havaremekedzi. But kana baba vachitungamira zvemunamato zvinoratidza kuti zvinhu zviri serious. But kana manje vangori mai varongoramba vachingoti ngatimukei tinamate, I think havanyatsozvibati zvakanaka. Ndibatsirewo ndibvumirewo ndingomugama apa chatonyanyora ndechoti vana baba tsvagaiwo relationship naMwari. Munoziva nokuti vanhu vanongokurira muchechi kavotanga kungodanana vondoroorana, unozonatsokuona true spiritual nature yemunhu waamomba. Imi madzimai tine maprogram akawanda sereka anenge achiti munofanira kunamata, munofanira kudisika, toda kumanya tindodzidzisa vana. Asi baba because ivo havana kusimba pachikristu asi vakabhabhatidzwa, iyoyo ndo challenge inenge ichitoripo iyoyo kuti I think chimbotsvagaiwo Mwari. Yes, muchiuya kuchechi kudaro asi tsvagai Mwari kana kuti rambai muchitsvaga Mwari. Thank you so much. Maita enyu apa papoint apa ndofunga patsogodzerwa gavi ranaka kairi ratsengwa zvakanaka raota iri. Alright, pane imwe here nyaya ndachida kuti pasi wambobata nyaya yefaithfulness kunana baba. Kuti zvimwe zvese izvi zvikagadziriswa ipapo pakasabatwa zvakanaka panoita water down everything. You won't have security, communication haifambi mushe, kana ukapuhwa mari zvese hazviiti. I think ndo dambudziko radestroya mamarriages, especially ewana wadika. Nyaya yegumbo panze. Saka sana mai muri kuti iko let's be faithful to each other, let's be committed to each other. Zvokuzonzwa kuti iko uri kutongerwa imwe nyaya yekunzi iko kune musikana akazonzi kana kuti murandakadzi rinopindira kwakati wauri kunzi uri izvi hazvisi kudiwa izvi, handiti ndizvo here? Zvinopwanya mufaro wana mai, handiti ndizvo here? Right, gono imbotibatirai ipapapo. Tipatsenge tipfuure. Okay, tinotenda. Ndofunga tichibata ipapo ndichingobatanidza nedzimwe dzatambotsenga pamashure. Muchaona kuti pane zvizhinji zvetiri kukurukura panapa. Adam naEve tikanyatsa kutarisa masikirwo evanhu ava nemaitirwo azvakaitwa, sequencing yazvo nezvese, I think pane minongedzo yakati kuti yatinobuda nayo yakafanana nekuti pada kuti Mwari vaitoziva kuti Eve nyaya dzesecurity dzakamukoshera, akanopinda muenvironment yenge yatosetwa, yenge yatosecure. Then tinoonawo zvakare kuti Adam chinhu chaakatanga kuva nacho was a relationship nebasa raakapiwa rekutumidza vanakamba nenzou nei, ndo zvinhu zvaakatanga. Asi Eve achisikwa akangotanga kunopinda straight into a relationship. And Adam anoita sekuti akakwanisa kupabata zvakanaka, nekuti achingoti
kutarisa chigagairwa chegadzi chichibva uko muswa ndakaringa yeziendana kuenda achimutarisa kudai akati ane mutsipa unokwira enda ikaneta meso anoenda kunga embiti adhamu akapinda munhetembo yekuti haana kutaura zvenzou kana zvekudini akangonanga chaiko. Saka ndinoona sekuti vakunda vaivha nanhasi vachiri kuti zvakaitirwa mai wedu zvekuyemurwawo toprioritizerimapfupa angu pakaitwa anatomy and physiology payo vari murudo muri kupaona. Saka tobata nyaya sekutaura inyaya inokosha zvikuru nyaya yekuti gumbomba gumbo kunze zvakadaro zvokuti Mwari vakati pane zvichanyorwa pa10 commandments this is one of the issues nekuda kwekusimba kwayakaita inokanya bango ratati trust uye inonza kurerutsa kukuru kwazvo nezvimwe zvainokwanisa kuuya yakabereka zvakawanda zvakadaro zvokuti tinogona kuzocreata mablended family situations ari complicated zvisingaiti kudhila nawo kana auya nemitoo yakaita seiyoyi. Saka inokwanisa kuva nemakuva evanhu nyaya iyi ende ine makuva kwete kuti zvino is a possibility kutori nemakuva panyaya iyi. Saka hachisiri chinhu chekuti I think zvakakosha kuti vana baba vafunge kairi nekatatu nekana nekanomwe kunyangwe manyukunyuku nehwezvero zvichinge zviripo asi zvakakosha kuziva kuti makuva iguva kai randakutangana naro iguva zvakakosha inherera dzandakukrieta zvakakosha kuti tipafunge nezvapo ipapapo. Tinotenda chose yanaka ndaifarira chii chimwe chakakosha mukati memusha. Yes, chii chimwe chakakosha. Ndoona sekuti pane nyaya yakakosha nyaya yekuziva kuti mudzimai achiroorwa ane ma-expectations kana kuti she is an individual. Yes, ndapinda mumusha but nekurota kwangu ndairotawo ndava necertificate rekusona, ndairotawo ndava necertificate rekubheka, ndairotawo ndine chitoro, ndairotawo ndine masters, ndine phd, ndiri doctor whatever. Izvozvo hazvibvi nekuti ndava nesenemi yekuti musara. As an individual ndoda kuremekedzwawo ndibvunzwewo. Saka iwo muupenyu zvaunoshuvira kuita ndezvipi. Ndochisapotwa muzvinhu izvozvo nokuti tinoona kuti vamwe varume anoti achinge angokuroora ototi wadova wangu zvidiso zvako zvava zvangu zvese zvekuti inini handisisina kana room of maneuver. Handichatofungi even ice cream kana ndaida chocolate but murume ari kuda anoda vanilla ndatova pavanilla ipapo handichatomboudzwi kuti une kumwe kufunga. Saka isu tiri kuti no, women are individuals. Vanhu vane zvidiso zvavaishuvira mukati meupenyu zvokuti ukangomitira izvozvo hai zvakufamba. Tinotenda tichinoenda kunopendera nyaya yedu zvakanaka. Pangave nechimwe here chatingati ichi idi tikaitirwa mukati medzimba zvinganake? Ndiri kuda zviviri badzi tosvika pakupendera nyaya dzedu. Yes, mukugadzirira chirongwa chino vanhukadzi vamwe vatakaintarakta navo vakanyanya futi kutsimbidzira panyaya yekubatsirwa mabasa pamba chaipo. Mukatarisa culture yedu yekuafrica ndeyekuti chigaro chaicho chababa hachigarwi. Kana vari kuSouth Africa rinenge richingopukutwa sofa harina kana mwana anosvika ipapo nekuti ndera baba. But vakadzi vari kuti mu21st century rerukai vana baba, ngatisukeiwo indichisuka uchidzumburudzawo. Mumwe musi nyange mwana akachema kutoti mai ningi mwana achema kuno baba vakagara zvavo expecting kuti munhu wana anogona kuita basa rose ariperi repamba. Ende mukatarisa ndosaka vakadzi vazhinji vari worn out. Unoona kuti mai vakaneta perennial tiredness. Kune remanheru. Finish izvo hatichatotauri hanzi kune remanheru. Masikati wasikara wakamira manheru wakamirwa futi nenight shift. Saka izvozvo izvo vakadzi vari kuti vedweka ngatibatsirane. Ende mukadzi akaswera akutsamwira manje kuti raswera aritoti raswera rakagara riri kutarisira kuti kune
chinobuda apana chinobuda saka pano here help and there help vamwe vakutoti mwari pavakatisika zano ravo raive rekuti tibatsire varume basa but tisu tatoo vashandi varume havasi kutoda kana kutoti helpa kwacho totora position yatatapuwa namwari havasi kutoida hands off kudai kupeta zvose kwaimai ngavaiti saka vana mai vari kuchema vana baba kudzimba uko kwai ngatikakusuka here then tichibetserana kutaura juti here rekutonzi nhasi ndiri ababa aiwa zvichiitwa murudo pasi kwete kunyorwa parosta va havasi kuti nyorwai parosta but ndofunga zvinodzoka kuexpression of love zviri kuti isusu semadzimai pamba panonzi pavamusara handiti hapanzi pamai mafume patogwe zita rangu iri panonzi ndepamba pavamusara kurava kuti vamusara ndivo muchengetedzi wepamba kurava kuti ndo vanofanira kuona kuti chikafu chavapo mumba mavo makachena here vana varya here vana vagezwa here ibasa ravamusara nokuti pamusha pavamusara inini ndauya kuzobetsera vamusara handisi nemuridzi wezvinhu izvi saka vamusara vakaziva kuti regai ndimire panzvimbo ndibatane nemudzimai wangu pane zvese zvandinoita because uyu musha wangu this is my home vomeka sure kuti tiri comfortable tese vamusara vachimhanya aiwa zvinobuda because munhu wana akasiyirwa pasitambira hapana chinobuda nemhaka yekuti zvekwadi ndishamira kubva makuseni kusvika ravira kubva makuseni kusvika ravira asi manheru wakamirira futi kuti pane basa guru richabatwa namai musana basa guru iroro haribudi nemhaka yekuti musana wakutorwadza ipapo maisachida kuti pastor chinenge chitonyanya kutsvaka vanhukadzi nokuziva kwandinoita vanhukadzi iwillingness yako kwete kutoti unyatsosuka pastor everyday nyange ukandibetsera kusuka kamwe pa6 months pfungwai kungoti murume wangu ari kundinzwira anotoda kusuka neni washaya zvake nguva but ukadeve adamant kuve radical kuti handibati ndiro ndiri baba pano hazvifambi asi hakusi kuti vana baba havasi kubatsira here nokuti isusu vana mai titorinovabatsirika mukati medzimba vanobata papi apa maybe mukaclarify nekuti kudai ndi maplesi acho handitombosuki anogara achitosukwa nowanotibatsira nyumba tiri kutiko pane dzimba dzekutoti muri vaviri kozoti dzimba dzekuti iko pane mumwe mubatsiri ari kukubatsirawo kusuka mapureti kuti baba wachipinda umomo wakudhumana nemubatsiri uyasikana togona kuzvitora so kune dzimwe mhuri zhinji kune dzimba dzisingatsvairwi nevanotibatsira munhu anopedzisira kumuka ndiye handiti munhu kupasemenzanzi munhu anopedzisira kumuka pamwe mukadzi ndiye atanga kubuda kuenda kubasa anongowana mubhedha wakatodaro haano kana kuisa effort nyange uvhawo wakawaridza wakabhenda it would be appreciated wongoswoswoswo because vakadzi tine maitiro atinoita zvinhu but ukangowana ukangodaro pakusiya kwawaita zvinoratidza kuti munhu is not willing to help you chichemo chine vakadzi it may not be literally kusuka kana kuchinja mwana diaper but kungotsvaka willingness ndozvataura zviya we come back to the same point yekuti varume vakasasika kunzwisa kuti vakadzi vanoda kubatsirwa nenzira ipi angry woman murume asingatomboziva kuti akanganisei but chitoripo chaakanganisa. Thank you maita henyu chora mufundisi kungoti ndichibika ndiri mukicheni iwe wongosvika wogara zvakwako neni nyaya inondiita zvandinoita you don't even need to be doing anything kana uchida womboti ndichopiro maanyenza washamari nditiro zvakachika that's fine andipaukhama weni but chingoyotaura neni nyaya you know you are there with me handiti ini ndichiti hangu zvandiri kuita hatina kuita kamukarirano kaike kuti iwe uri uko zvazvana baba kuti vari uko uchiona tv nesoka yako ini ndiri kunozomira kuti baya nechikafu handitika munhu anopedzisira akufila as if they are being used even though hangu semudzimai ndiri kufanira kuvamubatsira. Alright, thank you. Nopona but anyway tichanoisvitsa. Thank you so much maita henyu. I think the issue we gono mamchida kutaura something then tozouya kuna mai mpunga mobata issue yenyu please tombatapedza tinotenda saka nyaya tiri kukurukura panapa inyaya yekutoti mwari vakaiadresa nenzira dzakasiyana siyana asi ndichangoerenga ndima imwe chete kubva mubhuku rapeter peter wekutanga chapter 3 pamusoro apa anga ataura kuti vana mai vanotarisirwa kuita sei kunana baba obva achizoti pavhesi 7 ndizvozvowo nemi varume munofanira kugara nevakadzi venyu nokunzwisisa
izwi rekuti kunzwisisa iri that's understanding hazvisi zvetrial and error kana zvehandioni ndakarumwa nemago vanhu vatonzwisisa kuti science yacho iri kufamba sei otherwise youare always surprised kuti ko mai awa ndakavatadzirei chaio saka batai izwi rekuti kunzwisise okay muchivaremekedza sevanhu vasina simba serei varemekedzei nekuti vachagamuchira pamwe chete nemi chipo choupenyu kuti minamato yenyu irege kupingaidzwa saka inyaya inoto haingopereri kumba ine chekutoita nespirituality neminamato yaunozorova iyaye mirefu iyaye mwari arototi unenge utori off topic nekuti mwari vanotika kana wafunga zvekunamata ukazorangarira kuti pane wandine nyaya naye chimbosiya chipiriso umbonogadzirisana neuya pane vamwe mai kwedu uko waibva wati baba kana wakanzi ndowapiwa maridzo machechi kumisha kwedu uko mai waibva watoti pano zvese vanenge varipo kubva kusabha school asi kana panguva yekunzi baba ndo vari kuparidza wachingosumuka mai vanotora zambia ravo 100 meters away wotsvaga pane mumvuri wakanaka wowaridza worara wazoti maridzo kana wakadza vanhu vakuimba kuti maridzo yapera wochiuya hawo nezambia saka inyaya inokosha haisi nyaya saka zvokutonzi munofanira kutonzwisisa kuti uyu munhu atori different saka zvikanzi zvine chekutoita nekunamata kwaunozoita nekuponeseka kwako nekugamuchirwa kweminamato yako ine approval here kuna mayu ukama hwenyu hwakamira sei mai ndinoona imwe area inofanira kutariswa nana baba zvakanyanya ndezvekuti kana wachinge waroorana watora mai mukati memba mai wanenge waine kwawakabva wasangoregedza kutarisira chete kuti support inofanira kuenda kwababa chete financial support nengari yekuti kana iwo mai wachitadza kuda mai wavo kana hanzvadzi yavo vanokuda sei mai wako newabereki wako saka I think zvachitaurwa namai Musara kuti rekedza munhu awe herself kana achida kubatsira kumba kwavo nekubatsira kwako zvakafanirwa hazvifaniri kunzi kana munhu aroorwa chibva wadhizeta hama dzako aiwa wanotodawo rubatsiro nekuti wanenge wakatosadhararawo kana dai amai wasingashande chaiko wakagara vari mumba wane basa hombe ravanoita riri pamba saka rubatsiro runofanira kuendawo kazhinji vamwe vanoshandisa yekuti principle yekuti where there is so much need haungati ngatiti hafu hafu asi unogona kuona kuti kwenyu kunogona kunga kwakabudirira kwababa asi kwako kwamai kwauri kubva kune more need kune vana vari kuenda kuchikoro amai havasenze baba ngavabvumidzawo mai kuti waende kunosapota uku nokuti hawangangoexpect kuti tisapote kwavo iri one sided hazvibhalansi ipapa vana baba vanofanira kunzwisisawo wana saka kakungoratidza kuti ndinokoshesa vekwako ikakako kanoita kuti mukadzi anzwi manyukunyuku pamusha pake handiti ndizvo here ngatipedzisei nenyaya yekuti iko vakadzi nenyaya dzemuimba yemukati imba yemukatikati tonoudza vana nababa kuti kudii yamaswera muchishanda henyu iyi amenomo makutarisirwa futi kuti iko vari pano toita sei ingoti zvishoma paimba yemukati hapatangiri mukatikati kuvakadzi inotangira kure zvatambotaura zvazvezvimakuseni uchatongomuka wakukanda zvimashoko zvakaenderana neikoko usvika mubedroom yemukati uri kusvosvodzera mudzimai uri kusvosvodzera wasvika mubedroom imomo hamudi chopu kana chimbunjikidzo handiti zvinoda kuti mutangire kure zvakare tikatarisa Song of Solomon mubhaibheri vanhu vakakaimbirana rudo vaya kusvika vazova muimba yemukati zvavakatotaura kutoti akazoisa ruoko pazasi pemusoro wangu kureva kuti vanga vava mukatikati asi vakakwezvana vachibva nekupi nekure saka kureva kuti even muimba yemukati musamhanya vana baba itai makapora makazorora
vadzimai vanoda nguva yavo, pfungwa nenyama zvonyatsopinda, because mudzimai tinotora nguva for the machine to hit up. Inoita semota yedhiziri muchando, inoda kuti inyatsokurengewa. Saka ngatihitei tichihita aiwa kusvika chimoto chapfuta. Kana yazohitawo toda kutenda chose. Saka yes, tibatsirei pataurwa nevakoma vangu kuti ndinofarira stere kuti bhaibheri rinobva rati murume mwiri wako hauzi wako, asi ndeve kufadza mukadzi wako. Mukadziwo mwiri wako ndeve kufadza saka izvozvo zvakakosha. Ndinoona sekuti vakadzi vazhinji vanochema kuti mimba yemukati zvazvana baba. Vana baba ndo vari kubva vada kufadzwa vachibva, and kana ivo vafara zvavo zvaita zvapera. Saka zvakakosha kutaurirana nekuedzawo kudzidza mumwe wako kuti mese mufare, kwete kuti munhu wani chete anga achifara mumwe achingonzwa kuti pane pazongosaririra chete. Saka chimbunyikidzo kumhanya kuita kunge ruda kutandaniswa hazvisi kudiwa. Handisi ndizvo here? Iratidza kuti uripo. Tiri tese here? Zvishoma nezvishoma nyaya dzenyu dzofamba zvakaita sei zvakanaka. Ndofunga igono ndinofunga kuti panaka ka. Alright, toda kutenda chose. Ndo nyaya dzatinadzo pafamily matters. Toda kutendai nekuteerera kwamaita mukati mezuva ranhasi. Zvinhu izvi zvinoita sekunge zvidiki, but ukatoona zvaakutotaurwa nana mai zvinenge zviine nyaya. Ngatimbozvitarisai vana nababa 2-3 pamwedzi, ukazvitora uchizvitarisa wotora zvimwe 2-3, ndofunga zvakawanda hazvo, asi zvinoda kuti zviita zvitariswe. Ende zvimwe zvinhu izvi zvinoita sekunge zvisinganyanyotaure anything kwatiri. Kana takazvitarisa tinototi munhu agotsamwa nekuti handina kusuka pureti iyi, handiti muri kuona. Tinoshaya kuti kusaka kutsamwa kwacho kwazobva papi. But ngatimbozvizamai kurezvana navo, tichinovabetsera tichitaura nyaya navo, timboona kuti zvinoita sei. Mwari ngakukomborerei akuitirei zvakanaka. Zita rangu ndoita Pastor Francis Mbira. Ndini ndinoti nadzirwe pachirongwa Family Matters. Maita enyu. God bless you. Chena ngenyewo maropa a Jesu akanakisa anonijhenisa basindinoziva maropa a Jesu ega ndinosunungurwa ndi maropa a Jesu ega ndinoaona basi maropa a Jesu ega Jesu ega kuregera zvitadzo maropa a Jesu ega akanakisa Jesu ega ndirusimbiro rwangu maropa a
Jesu ega nekururama kwangu maropa Jesu ega akanakisa anondichenisa basi ndinoziva maropa Jesu ega mbiri ndoimba maropa Jesu ega rukudzo ndinounza maropa Jesu ega akanakisa anondichenisa basi ndinoziva maropa Jesu ega akanakisa anondichenisa basi ndinoziva maropa Jesu ega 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 maropa Jesu